Shamari, hauna mbanje ere baba. Handine. Bozi unosungwa kane Babylon. Laza wari kukutaurira wewe. Kuzotora kwachoni nharo kana ndinadzo. Ipo ndo vane nharo. Yanoti nini ndakazomupinza mama dzanga dziri ndichitovhumura ndizozikuta. Chashota shi. Omskane wane. China dinda nasi makapora pora musikulova mpeta. Adina mpeta. Atomuzawedzera yoga. I want this. Metere bala ndikusvitse kumba mother. Mother. Chashota shi. Taliban. Popiro King. Chief. Nguluva. Ngulipinza busy. Ayo nawo abana worwa ipazo. pinza busy. Benda. Kwati suroyal man. Ndara mati. Yes yes. Ndara kuno ndikagara kuno kune zvauri kundiitira kuno ndogora ndingorwa nevanhu. Uroyal na. Chashota chimbelo msho. Mari. Akamutonono. Kamtonono chicho. Ndakazomuzvitiwa chama ndapinda mutonazi muno. Zanzi enda unotengera na mutesi. Ndati enda unotenga kamutonono ndakati kamutonono kaika. Ndikati ndati enda unoenda pamhanyi apo. Wakabata mari iyoyi. Womoziko chiti mutonono. Wazana wamoziko mai. Heavy. Pena madhaka. Logo. Chine heavy ya, chine Fezula. Fezula mawadi. Zvimwe zvine zvakaumbika sifezula yacho. Yokanga wakafugidza inonzi newspaper. Unotaura ichi Arabu ka. Ekuzibhala. Zvarare zvaramba. Asi ukazonyanyonzuno unorivhisa. Hayi ndinokanya dina. Unodila zvedu baba. Ya baba Mira unzandena jina. Ndatomutara zvinhu zvikuita mari kwabhola. Ichimwetsa ipasi chimunyorera malist. Light things. Ngoma anotula kuti. vakuru vepolisi vanamiza. Hayi nanimizwe. Amai Vanwana andoikwata ndikazosvika ndotosarutwa. Rakorera ndurisika rumwene ndonda kare. Chef Jedza. Chef Jedza yarangwa rumwene ndonda. Taliban ari kutamba ipo ari kukando mashooting. Iyo Taliban ukuita sei wewe? Ukuita mashootings nefoni yako. Ndokuti pinza busy kwati kutaura akaiko. Pane kamera kainge iripo nokongosika ide. Nai general. Tuki Williams. Kamera kakase. Mawane. Madolazi mashoma. Kwa sababu ari kutiza ne$50 yabango indawo mkoma wakweyo. Ngingene bango wacho anombotiza wasabu. Awaistari avo vagara nokudana ngirigiri hayi. Wana kaita chimwana zviketa utamba wacho. Vanorovana marata. Saka atori mawani. Mawani je. Paita inonzi revolution. Shit. Manje achabatwa andina bango ndoda kumaendera kugraft. Avanoziva mawanderana avanoita kana yakambotizwa anoketa. Sabhuka kaita mari yako chete abatike. Kana inini nyange yaita $5 yo umuwani. Madza. Nasi munei. Anowanika pano yanayo. Munechi? Amuna chinhu. Imini chete. Tipeka super yefish. Tiro muto wacho. Mukadzi wefish uyada kumuitira mawani. Takawirirana kuti 6 days efish akundipa 4 na izvi. Na Mr. Drake. Aiti. Kwa matumbu. Naiwo watenda baba here. Kwenda wakazonzi matumbu. Still Manchester. Tabatava nebhodhoro rake ranga achida kudedzera kuti ndoba inini. Achitengeswa kwabhora ndokuita bhasi. Bhodhoro renyu tsena. Atadzoka neuno manje kuwana kuti takadai funzwa. Kunye mukoma wako asati apera. Boom. Ngochovwa kani. Ngochovwa kani boom. Anomira anedangano nemaronjero. Warambwa kamali.
warambwa ka aiwe vanhu vari kupfudza mombe kumushava vakatoya mai manje ava cheno netsvina idzi putsak kokoro get away watonyengwa namwari adatoronzi kune kunoenda kune kunoenda tambiro komuri kuita sei mutenga huni dzimwe dziri gunduko mungoenda kumwe majipa ayo majipa uya ndiriwanzawawa chinakana ezochada kurohwa nemukati ndadada urohwa nemukati icho chichi when I grow up I want a fish my way what do I want to be mahobo kana jega aiwa kana kuti I want to be zvinengeta mutatu zvipi zvimadhisko ndinoita zvinoti chamapitipastoni nembiri ndaiendesa kumusho amarembo ndivewo t-shirt ndara please chekiro t-shirt yakani silverstone chatsvaga kana ndazouya mndani ndotsikupai mari saka matumbu ndeipi matumbu asi mtaraita mamonitsagiro ngoma ndara ngoma tsagire dewe ati mine uzombo ndonanjirwa ngoma here masanambokuona panoinopakurwa akatokubaireka mukanhamba kanonzi kurisei kwamabva kana kuti gwedebu taunzana baba gwedebu saka anenge ari mawani ndani muzanguti toroka mata zvimwe zvakungonetsa chichi kunetsa amene zvikuimpepa paunzi gwedebu auya magetsi acho achava kutamba nesachachikwadzira auya vitsira zvino aiwa man aiwa zvautoita zvitodii vezi